Chitiko chiri panapa chitiko chakatyamadza vazhinji, zvikuru sei vagari venzvimbo yeHopely. Chitiko chatyisa vanhu vazhinji. Aiwa, ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Chekutanga, kana uri munyowani usati wasubscribe on our YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. So pano patiri muguta reHarare kuHopely Farm, pedo nepambudzi roundabout. Ayo paitika chitiko chekuti pane vana vakashaikwa nezuro masikati around 12. Zviri kunzi izvo vana vashaikwa vakazoonekwa manheru, asi vakaonekwa pamba pavakaonekwa vari mumotikari. Uyezve zviri kunzi zvoni muridzi wemotikari ndiye akatozoti achinocheka mumotikari make ane zvaaida kutora, ndiye akatozoona vana. Asi chiri kurwadza ndechekuti vana ava vakaonekwa vafa, uyezve mazera evana ava vatatu vachona vari ma3 years, vaviri umwe chete ane 4 years. Zvakare pavana ava pane vaviri vakomana nevaviri vasikana. Kutaura kuno nyaya iyi iri mumaoko emapurisa avo vari kuinvestigata kuti vange vari vanoona kuti chii chingadaro chiri chakakonzeresa kufa kwevana ava. Pari zvino tichataura nevabereki pamwe chete nevamwe vemunharaunda tinzwe kuti chii chakatora nzvimbo kuti zvizosvika pakudai. Aiwa, imimi garai pasi munatsozvinzwira kuti zvii zvakatora nzvimbo. Handei munozvinzwira. Ndonzi Fatisai Selemani. Panapa ndopamba pangu pandogara. Alright. Mungakonfirma here kuti popamba pane motikari iri kuonekwa iri panze paita dambudziko rekuti vana vakashekera motikari? Ndipo. Alright. Mungada kuti tsanangurira here kuti chii chakaitika kuti muzosvika pakuzoziva kuti motikari manga mune vana vakashekera? Chakaitika ndechekuti iripo kutanga pataienda kuenda kunhamo, pandakaona mai vevana vachiti mai hatisi kuona vana. Satembera yototi ainasi kukwanisa kuenda kunhamo. Ndikati reti mitsvage vana, isusu rega tiende kupi kunhamo tobata maoko. Kubva taenda kunhamo tobata maoko, tadzoka zvokuma +4 ndopatakasvika ndikati ko vana mazovaona? Zvikanzi vana tavaita sei hatitozovaona. Muna kuvaona svika nhasi this time? Zvikanzi ndikati asikana ngatitsvage vana. Ndopatakatanga kutenderera kuti vamwe tajarana vamwe vakuenda neuku vamwe vakuenda neuku titsvaga vana. Bva taenda complex uku, bva tanosvika complex, bva tatienda complex kwanga kutovhara. Bva tabvunza magadhi anga aripo akati kuno katabva taona vanhu vakadaro. Bva tadzoka, bva tasangana futi apo paraini apo tasvika tikati vamwe vanopinda nekumwe vamwe vopinda nekupi nekumwe. Bva takwidza takadai, bva tatanga kudaidzira tichingoenda tichidaidzira kuti tarasa vana tichienda. Svika tasvika kuRaising Star tichiti tinotarisa kuRaising Star kupolisi kwakutogona kuona vana vaita sei. Pamwe pana vanhu ngakavaisa kupolisi. Bva takasvika kwe zvikanzi bana mapurisa pakatovhara vaenda. Bva tadzoka futi takuzone 5 tichidaidzira tidzoka takutendei polisi yekwaBoka. Dzakuma +8 takuda kutosvika kwaBoka ndopakazofona murume wangu akunditi maizi vana ndaita sei ndavawana. Ndikati vawanikwa vari pai? Zvikanzi vari mumota. Ubva wakatafona vana zvavakataura. Saka ndibva ndafona futi ndikati maona vari mota vari right here havana kukwanisa kutaura, vangoti dzokai. Inho ndibva takutanga kudzoka. Patakudzoka paipai ndakangonzwa mukafilinga, ndikangonzwa mumwiri mangu. Ndikati kana munhu ari kukatafona asi toda zvinhu chii chaitika. Asi vakana vanobva ndavaudza kuti pane zvandauya. Ndibva ndafonera mwana petanga anorera foni. Ndibva ndafona kechitumwa mwana ndipakadera foni zvikanzi mama vana vaita vana vabudzwa nadhedhi vachiti pamwe vana vapenyu. Bozi vana vangu vakadikitira vakati pamwe kuvaburitsa kumota achivaisa panze vanogona kuita sei kurwa nemhepo, vanogona kumuka pati vanhu vazotaisa ndipatoti vana vaita sei vafa. Saka vana vanga vari vangani uye mazera avo akamira sei? Vana vanga varipo 4, mwana anga ane 4 years, 3 vanga ane ma3 years, vakomana 2 vasikana 2. Saka hapana pakati pevana ava hapana mwana wepanapa here? Hapana. Ndati pamwe vanga vauya kuzotamba nomumwe? Hapana, wepanapa angaenda kuchikoro. Temu dzakashaika vana wepanapa anga asipanga ari kuchikoro. Ngoma washi nematambudziko aonekwa. Chekutanga mhuri yeZimbabwe ndingada kuziva kuti zita renyu munonzani
uye mwana ari kuzashaika panapa, umwe wevana vashaika. Mwana ndewani uye makazviziva nguva yekuti mwana ashaikwa? Ini zita anonzi Washington Mtisi, mwana wacho anoti Deshe Mtisi. Inini ndakangoti ndiri kubasa Nezuro, ndaenda kubasa Nezuro ndangonzwa kungoneta ndichi ndiri kubasa kuti pandangotobva pandangotobva kubasa ndakabva zvekuma 3 kubva kuma 3 kudai pandasvika kuno chingotosvika chimira ndakasvika ndichiona vanhu vakaita sei vakawanda vangwara pandangoti chiko chikuitika ndope pakazara vanhu pandaona mai vano vachibva noko pandaudzwa nemudhara wepamba uchinzi vanhu vaita sei vanhu vashaika ndipandati ndabva ndangobuda ndibva ndatanga kuenda ndaita sei ndakadzika noko ndakutanga kubvunza munhu ndichiita sei ndichidaidzirawo ndichikumbira kubvunza tarasa mwana pandasvika kwanzi uko kusaidi kwa Antonio. Swika kusaidi kwa Antonio ndibva pataona umwe mukadzi achiti kuenda una foto wana ndokuti ngwake nehwani kasina bhusu atoi chikwiza kumusoro ndati ndangoti suita kuita sei ngatidzokere totsvagire mareni hapana pavanosvika kumusoro. Ndangodzoka kudai ndipo patakasvika panapo vana vashaika, ndipo ndangomhanya pandakasvika mwana wangu anga ane chiwanga achibuda chinenge tumafuro. Pakazouya mwambo achinditi mhanye mwana wenyu anenge akuita sei ari kufema. Ndipo pandakamhanya ikoko ndipo pandanzwa munhuhwize muti pandamunhuhwiza ndipo pandaona kuti munhu akaita sei akatooma habisina plan. Ndipo ndangogara asi munhu wacho anonzi iye dambudziko randomisa nderekuti iye akabudisira vana mumota. Ingasikafana kudzikisa vana mumota, aifanira kusiya vana vari mumota, asi yakazovakanda panze. Saka pari zvino mapurisa vatanga basa ravo. Mapurisa yatiudza kuti noti wambouya ikuzviwanikwa tangomira zvamuma kumapurisa taona kuti mapurisa zvakaita sei zvakamirawo sei noti hapana zvatigona kutaura tomboona mapurisa tangaita basa ravo. Saka vana vano vaimboenda unotambira kumotikari uko kwenga asati ambokuenda noti aingodzika kumutsumbuko achi apo kwenga asati ambokuenda ikoko. Saka mune vana vangani? Munenge mune vana 4. Hatiri kuti imimi? Ini ndenge ndine mwana 1. Ndiye ega 1. Tinorombo nechitiko chakadai. Maita yenyu nenguva yenyu yamatipera kufunda.